23 August. Yes. Aiwa kuwina kika. Mashingo. Sepete pamashingo. Hapana nyaya. Ndezvipi zvamuda kuzoitirwa nepresidential candidate MP kana kansela wamuchavhotera? Mukuru wedu sofaka zvaruta zvakawanda hatina zvekuti titaure kuti timungozvionera mungozvionera. Ma-MP nemakansela marayi kwatogarawo kwatichigarawo voti dzoda kuti dzivandudzwe dzigadzirwe zvakanaka handiti, but so far so good, everything is okay. Tikuona mimi vechidiki ndezvipi zvamuri kuchemerawo kuti muzoitirwa? Kuti tiitire mabasa because you find kuti most these days vafana vari kuwanza mutoriro uka kuruta ma-early child marriages handiti, vana vari kurepwa vari vadiki, you see ma-criminal activities ari kuita akawanda just because of mutoriro, lack of something to do, lack of employment handiti. So if they're unoccupied handiti they end up vakuita zvema-drugs you know what I mean, right? Exactly. Makatorejesa kuvhota? Exactly. Munovhotera polling station ipi? Waterfall City. 23 ndinototi ngakuedze tiende imwe pamberi naye munangagwa ndezvipi zvamuda kuzoitirwa imimi inini nemakansela kana ma-MPs? inini ndida kuakirwa imba yangu yakagomoka ndikuara uchimba chisina basa rese. Dai iwo wakandibatsira ipapo amai we apa ndikuwada nechekare zvo zvaita more than kuwada. And I like our president ED Mnangagwa #1. God bless her. God bless him, not 100 times but 500 times blessings Mnangagwa. Zuva 23 August ndikutarisira kuti zuva iri zuva rakatorokovadza nokuti tese tinoda kuenda kunogadzika mutungamiriri wenyika yedu vaidi Mnangagwa baba vedu venyika ino. So ndakatotarisira kuti ma-elections iwayo anofanirwa kufamba zvakanaka. Ndochitarisiro changu chokutanga. Chamuri kutarisira mimi kubva kuna presidential candidate yenyu MP kana kansela kuti azokuitirai ndezvipi? President vedu pari zvino izvi handichira zvakanyanya zvandinganyanya kutarisira kuti vaite nekuti vakashanda kudhara. Madhamu vakagadzirisa, zvipatara vakagadzira, maambulensi vakatenga nyika ino yedu yeZimbabwe ikazara nemaambulensi, marodzi akagadzirwa. Saka pari zvino ndinenge ndangotarisira kuti president vanofanirwa kutota mungandigere vakagara. Vandiri kutarisira kuti vanofanirwa kushanda ndikansela naMP nekuti sekwandinogara indogara kuti urufama kuna rodi zvibhoraniwo zvishoma nekuti tine hwani chatakaisirwa naMP izvezvi chekampeni yapresident. Saka tinoda kugadzirwa marodi nakansela naMP. Makatorejesa kuvhota here? Ndakarejesa kuvhota kanaka kanenge katiwa kana kechingani kana kechifoni ndichivhota handichanyatsoziviswa zvangu asi ndakarejesa kuvhota kare. Muri kuziva here polling station yamuti munovhotera? Munovhotera kuti? Ndovhotera panonzi Pachuru Farm Primary School mutendi A. 23 ndikutarisira kuvhota ende pandiri kuvhotera vavhotera baba Mnangagwa. Mukadatarisa maopposition party haana kana chaita ende haana chanotibatsira nacho. Baba Mnangagwa ndo hwani munhu ndakaona kuti ndo munhu anokwanisa kutibatsira pazvinhu zvese zvatinochema nazvo. Ndozvo zvandinoda kutaura panguva ino chingoti munhu wese ngaakwanisa kuvhotirwa ED Mnangagwa chingoti pamberi neZANU-PF asine mhaka. Tatarisana nenguva isarudza tinoziva kuti munoita mhizhonga dzakasiyana-siyana. Kwamunogara imimi mhizhonga dziriko here panguva ino yekukambira? Ndinganyepa su tinogara kuChuru Farm hakuna mhirizhonga dziriko. Tinongoziva kuti vana veChuru Farm takagara munzvimbo yatakaiswa yeZANU-PF ende tinotarisa kuti pavanhu vese vari mukati menzvimbo iyoyo totarisa kuti munhu wese achange achingovhota ZANU-PF nekuda kwekuti akagara pamusoro peZANU-PF takagara mahara, hatina anotibvunza mari, hatina anotidipa. Tinongotarisa kuti munhu wese ari mukati menzvimbo iyoyo akakwanisa kuvhotera ZANU-PF. Ndezvipi zvamuri kuzotarisira kuzoitirwa nepresidential candidate chawina kana MP kana kansela wamuchavhotera zuva iroro? Tiri kutarisira kuti makansela edu kana MP napresident vedu tiri pachiro twagara chawina. Tiri kutarisira kuti tipiwo mapepa, tinogara dzimba dzisina mapepa.
ndozvatingatonyotariisira one kugadzirwa marodzi edu ndozvazvandakataura izvozvo. Makatorejesta kuvhotera? Ndakarejesta. Muri kuvhotera constituency? Churu constituency. Mutoziva polling station kwamuri hongu ndinotovhotera musika. isusu musoti kurioga tichikutarisira kuvhota kune runyararo peace. Hatikukurudzira mhirizhonga, hatikukurudzira ruzha, toda kuvhota kune runyararo. Sevana veZimbabwe tajaira kuvhota murunyararo, togara murunyararo senyika ine runyararo. Ndezvipi zvamuri kuzotarisira kuitirwa nemukuru achazovhina zuva iri, MP kana kansela? Kansela vedu kana MP vedu kusanganisira napresident, especially president, zvavakatondiitira zvakatowandisa kupfuura zvandichada kutotarisira, kozi zvizhinji zvandotarisira kuti zviitike zvakatoitika munyika yeZimbabwe. Saka apa takungotarisira kuti kana tapedza kuvhota, president wedu watichange tine achangozadzisa zvinhu zvakaita sei zvakatanga. Nekuti tikatarisa muZimbabwe tine madhemu, eso tikatarisa mamwe madhemu emagetsi ari kuwedzerwa, zvinotarisira kuti isusu tichange tisingachanetseke magetsi munyika yeZimbabwe. Dhemu rimwe narimwe riri kugadzirwa riri kuiswa zvemagetsi. Saka tinotarisira kuti isusu tichinge tapedza kuvhota, president achange achingozadzisa zvinhu zvaakaita sezvaakatanga. Makatorejesta kuvhotera? Ndakarejesta kuvhota. Muri kunovhotera Ine ndinogara kunonzi Harare South, ndinovhotera panonzi GDF Manyame. Isu chatinoda yedevelopment nemagariko akanaka muzvinhu. Ndapi matambudziko kuno ari kusanganikwa nevechidiki? Matambudziko atiri kusangana nawo vechidiki tine mateenage pregnancies, tigoita zvakare drug abuse mukozodo iyi vari kuinyaya. Imi makatorejesta kuvhotera? Hongu ndakarejesta kuvhota. Muri kuvhotera kupolling station ipi? Inonzi Chiusa Primary School, Ward 17. Okay. So 23 August tinotarisira kuti pakuenda kunovhota tichange tine ma2 rooms atichaenda kunovhota, kunenge pana A ne B. A saka musa 20 nemusa 21 tikuenda kunotarisa zita rako munhu kuti riri ku A kana kuti riri ku B. Paunoenda musa 23 unongosvikira kugarumu kako kekuti kana uri ku A uenda ku A, kana uri ku B uenda ku B. Okay. Ndezvipi zvamuda kuzoitirwa nemutungamiriri achange aripo, MP kana kansela achawina musi uyu? Kupiwa project yekudzima layers, yekudzima zai. Ndo chichemo changu chandiri kutokumbirisawo kana kansela ndakatombomuudza. Ndapi matambudziko amuri kusangana nawo semadzimai kuno panyaya idzi dzesarudzo dzatatarisana nadzo? Hatina matambudziko panyaya dzesarudzo. Nyaya dzemhirizhonga? Kwedu hakuna, kwedu kwakarongwa. Okay. Muri kuziva here kuva muri kunovhotera kwacho? Kwedu tiri kunovhotera pachikoro chiri padhuze nepedu. Iwadi chii? Ward 8. Tiri kuvhotera paSOS Men's. Ndinonzi Gift Madziwa. Okay. Ward kansela ndichitungamira ward inonzi 28. Ndiri kutotarisira kuti musangano wedu weZANU-PF patikuenda ipapa tikusokuita tsepete pamakanselas edu, pamaMPs edu eZANU-PF napresident wedu Emerson Dambudzo Mnangagwa. Tiri kuwina maelections zvisina kana dambudziko. Tezoti ndagara ndiri kansela ndinososawo mabhoro kana kusosawo chikafu kubva kumaMPs. Tokwanisa kupa vanhu vedu varenga vari munharaunda kuitira kuti mangwana patita zvinda kumaelections vanhu vanenge vachiziva kuti musangano weZANU-PF wakanakira kuita sei. Kubva kuna president it's obvious tichitarisira kuti vari kutigadzirira migwagwa, vari kutigadzirira zvikoro, maairport, madhamu. Saizvezvi muno mukumaundare ndakapiwa nutritional garden, ndakapiwa napresident. Riri kufunctiona izvozvo, vabereki vose vari kufara chose because vari kuwana macabbages, vari kuwana repi, vakutotambira mari vachizvishandira voga. Zvikudiwa nemutungamiriri wenyika Vision 2030. Ndapi matambudziko amuri kunzwa ari kusangana nevechidiki? Vanenge vachingochema kuti vari kuda mabasa, asi kuno kwakawanda mamines. Saka tiri kutarisira kuti hurumende, sezvo last week pakauya vanhu vekumines, toda kuitwa magold centers. Saka magold centers iyoyo kana apo guridi harichaenda kunze, takutongoonga padhuze tichitengesa munhu obva waona mari yako ipapo. Mabasa job creation inenge yatovapo. Imi makatorejesta kuvhotera? Nisa kansela it's obvious ndakarejesta kare.
Okay, muri kuziva here kwamuri kupolling station kwamuri kunovhotera? hongu ndiri kuvhotera pachaminuka political district college. Okay. Tingodawo kuti angoti gadzirirewo zvinhu zvedu zvichiitiriwo zvakanaka, tikaonawo mbeu yedu zvezokushandisa pasi mombe hatisisina mombe dzedu dzakapera kufa. Saka izvo titoita zvekuchirana mapasa. Okay. Maona mari, saka ndematambudziko atinawo zvokuti dai vaizongotibatsirawo kunoti kana kutipawo zvokushandisa kana kuti inowo trakita pamwe zvinogona kutiitira. Makarejista kuvhota here mimi? Amai? Makarejista kuvhota? Ndakarejista. Muri kuziva here kwamuri kunovhotera musi 23 August? Handiri kuziva. Muri kuvhotera wadi chii? Wadi 2 kuna Mupfuri.